Mbori yeZimbabwe tiri kuchingamidzana pachirongwa mukati mezuva ranhasi uchipasana nyuchi nhasi ndiri kupiko ndiri kuunity p musha mukuru uchitungwiza kwandiri kusangana nangoma Hatie David Chipoyi nevakomana weBlue Jeans Express paalbhamu ravo rakanzi nhaka. Mukoma Hatie mungachingamidze vateereri here nevatsigiri vanokutsigirai? Kwazoi vateereri pamwe chete nemi DJ Mafaro. Ini ndinoitwa Hatie David Chipoyi, ndinogara munzvimbo yechitungwiza kuZimbabwe. Ndiye muimbi wedu watinaye mukati mezuva ranhasi mugoma Hatie David Chipoyi kubuda nekuunity p chitungwiza kaka chirongwa munochiunzirwa neMafaro chete Promotions varidzi veMafaro anzi nomborai kungonombora zvakamuriwa kare vakomana imi. Right, tisati tapinda muri kurona mukoma Hatie rega tipinde paalbhamu yavo inonzi nhaka. Ndinoda kuti nditore kambo kanonzi seiko mubvunzo kauyu.
ndinokuvira mwevakaipa uende kurera didi Baba ndinokuvira mwevakaipa uende kurera didi Baba ndinokuvira mwevakaipa uende kurera didi Mafaro se vagwe Divane Mafaro se vagwe Digarike se vagwe Divane Mafaro se vagwe Digarike se vagwe Divane Mafaro se vagwe Baba inotikonzerawo kutadza kugara zvakanaka Ibozoiko baba inotikonzerawo kutadza kugara mumba mako Baba inotikonzerawo kutadza kugara zvakanaka Ibozoiko baba inotikonzerawo kutadza kugara mumba mako Adira kuroba kana zuva rimwe Adira kuroba kana musi umwe Adira kuboba kana zuva rimwe Adira kuroya kana musi umwe Adira kuroba kana zuva rimwe Adira kuroba kana musi umwe Adira kuboba kana zuva rimwe Adira kuroya kana musi umwe
mubvunzo ka wavari kubvunza Mwari kuti nhai Mwari seiko munombozigona seiko vakomana imi gone zvizhinji zvimwe zvatinobvunza Mwari zvatinoshaya nemhinduro zvimwe zvacho zvakavanzika kani chaunoda kungoramba wakapfugama uchingokumbira Mwari kuti vakupindure kana iri minamato vachakupindura panguva yakafanira ekaga kana uri munhu akatendeka pamberi paMwari miedzo ndopainowanda ipapapa tarisa kuna Jobho asi wakaramba wakamira vabvunza mubvunzo mukoma Hatie hanzi seiko Mwari ndinodaira kuti zvese zvavabvunza mazvibata mukambo kacho kanonzi seiko kubva paalbum yakanzi Nhaka vakatungamirira vakomana weBlue Jeans Express vari kubuda nemuchitungwisa muchitauni kuUnity P rikatipinde zvakare paalbum pavo ipapa patoda kuti titore kamba kanonzi kuchema kwevatendi vatendi vari kuchema rikatinzwa kuti vari kuchema nenyaya yei.
ndorevere kuti upfume uzivana tenda ndudziwo ndichidya uto wakanaka twandinoda ndichirevere kuti rugara ruzivana namata ndudziwo ndiko kunamata ndekwe varombo chetere ndichirevere kuti rugara ruzivana namata ndudziwo baba vangu ameno.
kambo kuchema kuvatendi pavari kuvhunza dzikonhai mwari ndiri kukumbirawo zvangu mwari wenyasha munzwewo minamato yangu yanhasi nezuva nezuva nekutanga kwegore rino inini handichada nhamo ini handichada nhamo zewenyika zviri kuvafambira asisi wekutenda tiringobidirika bidirika achingobidirika bidirika hausi kutombozva kuti uri kuenda kana kudzoka vachema vatendi vari kutibata tiri pachirongwa uchi pasina nyuchi ndina mukoma Hatie David Chipoyi kubuda nemuunity pimbe chitungwiza umo vakatungamirira vakomana Blue Jeans Express paalbhamu yakanzi nhaka gaga mukoma Hatie chitseru chikwadzisai vatereri tinzwe tibata manje chivara chatitsvukire ndoziva kuti mambo vati evo apo pekutanga apo right mungade kubva maokwazisa here mubva mangopinda munhoroondo yeupenyu hwenyu kuti ndiani anomonzi Hatie David Chipoyi. Akadi zvenyu vateereri, inini ndiri kuZimbabwe munzvimbo inonzi Chitungwiza, ndokwasa zvakare DJ Mafaro pachirongwa chenyu. Murume anonzi Hatie David Chipoyi akaberekwa mugore 1984 musi wa 30 October kunzvimbo yeOdzi kwaMutare. Ndokwandakakura ndikaenda kuchikoro kuNyamatsine Primary School. Ndo nzvimbo ndakadzidza ndikazoenda kubocha kunova kumusha kwakune vabereki. Ndikazoita basawo rekunge tichimboshanda mumisha yevanhu. Kunova ndo kwandakatangira kuona uimbi hwangu nekuti pandaifudzawo mombe ndaingowanzoda kuimba sungura zvakanyanya. So ndakagara kumusha kusvika 2004 pandakaenda kuShamva kunoshanda pane imwe mine. Kunova ndo kwandakazonyatsotangira kupinda mundima yekuva musician. Asi ndaimba urban groove ndo yandaimba nedhanso zvakadaro. Ndikazoenda kuNorton ndikaita first album rangu harinakwanisa kubuda zvakanaka reurban groove iyoyo. Ndikazochinja kupinda musungura ndakutanga kuita zvekurekodha ndega nekuti izvinezvi ndinoshanda ndiri mustudio yangu inonzi Blue Jeans Studios ndo yandorekodhera music yangu. Ini ndakaberekwa ndiri nemukomana wekutanga mumhuri nevana 8. Tiri 4 vakomana ne 3 vasikana ndo vapenyu, mumwe akashayika mukomana. Saka ezvinezvi tingati 7 mumhuri medu, ndiri mukomana wekutanga. Maita chose mukoma Hatie regera mukoma Chimbetu akazoimba nzishinga mwana wedangwe nhamo yepasi yakanangana newe kaka ndizvozvo aiwa tinotenda vanhu takaberekwa mhuri dzakasiyana asi imi zvamuri mwana wedangwe aiwa munomiramira zviri kuoneka. Mungade kutibatisa here kuti chikwata chakamira sei cheBlue Jeans ichi? Chikwata changu chinonzi Blue Jeans Express chandoimba nacho. Chine vanhu vanosvikayo 8. Wekutanga ndini Hatie David Chipoyi, ndinoita lead vocals pamwe chete nekunyora dzimbo. Koita Clopas Mutarara anoita backing vocals pamwe chete naBothwell Kasingatsengi anoita backing vocals. Kozoti kuzviridzwa tina Void anoridza bass guitar. Koti Amos Adani anoridza iye lead guitar, naJohn watowanzoti kapfupi anoridza main rhythm. Koita Gideon Kwenda anoridza sub rhythm. Pasmo Jairos achiridza madrums. Ndo mamirira chikwara chedu chine vanhu 8. Pakunyora kwenzimbo nekugadzira kuti album ringe rabva ranyatsobva raita perfect kuita final product yekuti richisvika muvanhu zvinokutorerai nguva yakadini? Uyezve pamunogara pasi makunyora zvinouya mupfungwa kana kuti muri munhu wekuti muri mukombi mukanzwa vanhu vari kutaura conversation yavo mukanzwa kuti panapa panogona kutobuda kambo panapa mubva matobuda kambo. Mungade kuti ziviso kuti zvakakumiriraiwo sei papapa? Pakutsikisa damba refu kubva pakurinyora ndekuzonzi rinzi rabuda kwandiri nini. Ndinongodawo mwedzi 2-3 sekuti manyorero angu emusic handiti zvekuti ezvinezvi ndakutanga kunyora album. Ndinonyora kana mazuva ese pandinangozarurirwa unapo message yangu uyawo yekuti ndinyore ndobva ndagara ndanyora. Saka ndogona kutowana masongs akawanda zvekuti handikwanisi kutaura kuti
ndinozotanga kunyora kana muna October ndichiti album ribude muna January. Aiwa. Ndinogara ndine music. Asi kuzi ndizoitsikisa ndichidawo 2-3 months. Mwedzi miviri kana mitatu kuti damba refu rabuda ranyatsotsenedzerwa zvakanaka. Ndo mashandire anenge aita pakugadzira damba refu. Manyorero andoita dzimbo inini. Zvakati siyanei nevamwe zvakanyanya nekuti sezvambotaura ndinofunga yatingati pachirungu theme kuti da kuimba nemusoro wenyaya ndewechii. Ndikangodaro chete nyaya yese yatopera. Kungofunga kuda kuimba nezvichida kuimba nezvakoma DJ Mafaro vaita sei. Ndotongonyora ndotarisa magariro aita vanhu munyika mazuva ano kuoma kwezvinhu zvikuru ini ndoimba magariro evanhu pamwe chete nedzechitendero. Saka ndinosanganisa kuti vanhu vari kurarama mazuva ano vanga vatendi. Mukateerera pasong iri panumber 3 inonzi Mwari munotendwa yanga ine magariro evanhu pamwe chete nechitendero nekuti taichema kuna Mwari kuti vari kunamata havasi kuwana zvavanofanira vachiwana zviri mablessings anobva kuna Mwari ari makomborero chaivo chaivo. Asi vari kurarama nechinyika style vari kuita yese yese zvichitopfachuka. Akaronga tsoro yake inobva yabuda bhobho. Vari kutenda zvichinetsa. Saka ndonyora dzimbo ndichitarisa magariro evanhu pamwe chete nechinamato. Ndo manyorero andoita dzimbo. Yakanaka yakadaro ekaka vagomana imi vari kutibata pachirongwa nhasi tiri muchitungwizago unit P ndinamukoma Hatie David Chipoyi vakatungamirira vakomana veBlue Jeans Express paalbum rakanzi Nhaka rine 7 tracks. Sofa tanzwa mbiri zeigona kuchema kwevatendi. Mukoma Hatie rega timbomwira mvura hatitoda kuti pauro paome. Zvaitika andinonzi admire nago makateerera chirongwa huchi pasina nyuchi na DJ Mafaro vazere neMafaro on your number 1 internet radio station Zimnet Radio. Pamunonzwa vaimbi vakasiyana vachibura zvinyowani zvimbishi zvega achiita kuradanura mangoma. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Zimnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwanyajena kwamushovi kumastendegwi kose vakomana veng'ombe dzotodla mumunda nemi veZimnet Radio. Zvimwe itai muchidire mvura. Musi wechishanu wega munongoziva kuti kubva pa12 midday kusvika pana 3 p.m. tinenge tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi. Asi pekutanga first segment tinenge tichikurukura nemuimbi. Ndizvo zvatiri kuita mukati mezuva ranhasi. Chirongwa chamunopiwa neMafaro chete Promotions. Yaka vakomana imi hanzi nomborai zvenyu zvamorwa kare. Nhasi ndiri muchitauni ndinamukoma Hatie David Chipoyi muimbi wedu wesondo rino muimbi wesungura. Right mukoma Hatie tirikuda kuti tipinde pa album zvakare. Tinoda kuti titore kambo kanonzi Nhaka. Apa ndichakumbirai kuti mumbotitsemurire mbichana. Chimbotsemurai mbichana kuti zvakauya sei kuti mutinyorere zvii kana kuti nyaya iri mukambo kanonzi Nhaka ndeipi. Tibva tarowa kambo kacho. Pa number 5 pane song inonzi Nhaka. Song ndaingotaura nyaya yekuti toti imi muri baba mawaitira nyashana Mwari matanga kambani. Munosadharara kuti kambani iyo iite zita ive nezita. Pamwe pacho mubva mafa musiya pane vana venyu vakushanda. Munenge mine paine vanhu vamene makatanga nawo kushanda nawo sevashandi venyu. Muchivakoshesa muchivaremekedza. Kambani painosaya mukati mevana vamene masiya mimi. Havazokoshesa vanhu vaya. Uye zvavakoshesa vashandi. Vanenge vakutuka vachishoropodza vachivanyomba vachiita sei. So ndaitaura nyaya yekuti ndaingoda kubudisa pachena kuti zvechokwadi munhu anongadza pfuma anoona moto. Anozongouya kuzongoshandisa nhaka yakasiyiwa nababa wake haazivi kuti zvakarwadza sei kuti kambani iyo isimuke. Saka haanei nevashandi anenge achivashungurudza achivaisa. Ndaingokurudzira kuti aiwa ngatibatanei zvakanaka nekuti mushandi munhuwo anotokontributa kuti kambani idzi iri kufamba zvakanaka. Iwewo semurungu sabhosi uripo iye achikubatsira kambani yako kuti iende mberi uchimubatsira nekumupa mari. Saka ndaingotaura nyaya kuti ngatibatsane zvakanaka. Kungava kumabhadhariro mataurirane yatingaita pabasa pedu ngave akanaka anoratidza kuti tiri kutendana kuti tiri kubatsirana.
moto kugadzirira vana vagera magwana vakure murugare nerudo botanga zvawo kushungurudza maropa neutsine neuori madhara kunoti ndakashanda nababa vako kare kare mwanakuwe zvodzi baba vangu vakandisiya ndiripo paivepi vakasarirei bezera range kuda kupa zvichemo wati hashaire itsotso hatisini takaita baba vako vaverope chako iwe shanda yandakupa ndiyo yako anatiri mupare akasiyandine muranda sekanakura anapiwa simba rekushungurudza varanda ugari wenaka kana tiri mupare akasiyandine
Sibare murada Shekana kura Anapiwa simbare kushukuru tawarada
kambondaka title track kaka title track ndo zita zvakarera album saka ndo pane nyaya yachoipapapa kondichawedzerezva mavanzo mkomati vatsanangura kuti chii chakaita kuti vanyore kambo ika kanonzi naka shuwa zvakaoma tinozviona umu kana dzimba chaidzo vabereki vanoti vashaika pamba pasara vana kana panga pane maroja angamhenga aripo vese vanopera kudzingwa vana vacho vese vakungorwira nemba vakomana kuita kunge vachatotimana nematemo zvakaoma nyaya yenhaka iyi zvinochida kuti manje kamubereki uchiri mupenyu munoda kuchinyora mawil kaka will kuzoti kana une vana vako 5 kana une zvaunoda kuti zvisheya ino ikwa wobva wanyora zvigara zvakanyorwa zviri pasi akomana imi kurongera ramangwana rirongere aiwa ndinotenda zvikuru ndinodaira kuti maitirwo zvakanaka nekambo kanonzi nhaka ndina mukoma Hatie David Chipoyi kubuda nemuchitungwiza unity p ndokwavari uko nevakomana weblue jeans express album rachakatakura 7 tracks komana imi rega tinzwe kuti panyaya yevamwe vaimbi vamakakura muchifarirawo muchiri chikomana kaya muchinzwa kuti yes uyu anondiroera mhanzi dzinoita ndevapi vaimbi vamungade kuti zivisawo kuti ava vaikuitire zvakanaka? Pandaikura sizinambotaura kuti ndaifarira zvakanyanya Kiyama Boys ichitungamirwa Nicholas Zakaria, poita Leonard Dembo naSystem Tashida. Ndichifamba ndichikura ndo vaimbi vandainyatsofarira kunzwa music yavo zvakanyanya. Nengwenya Brothers, Tedious Matsito ndaimufarira zvisingaite. Ndifunga nditori nenguva ndaimboenda malocation chitoteera radio kunotamba music yeNgwenya Brothers. Negore rakabuda damba refu rinonzi mavhini magokora reKiyama Boys, ndakatomboita mari kuzaza 2kg nemari yekutamba. Saka ndo music yandanyatsonzwa kuda Kiyama Boys, Leonard Dembo, System Tashida neNgwenya Brothers. Aiwa zvakanyatsodzoreka ndayanzwa kuti vaimba vari kundisimudzira ndokuti mhanzi yemuZimbabwe. Ndo zvakazondipawo shungu dzekuzoimba sungura manje pandakafunga kunyazoita serious nemagitari. Kondozozve malegends munyaya yemusic ana mukoma Tedious Matsito komana vakazosangana zvavo neaccident yavakasangana nayo asi varipo vachiri kudhonza ana mukoma Majezo ana mukoma Nicholas Zakaria varimo mundima mubva vasangana mundima imomo zvobva zvatiita kuti ndibvunze panyaya yemacollaborations mati mawanawo here vamwe vaimbi vamati mambobatana nawo biti mumashows kana mati maritanga kuita mashows kana kuti vamwe vakangoti hati uya umbondisirawo gitari panapa kana uya umbondisirawo vocal panapa pane varipo here? Pari zvino pakuimba handina vaimbi vanika ndobatana navo asi kuti ndaimboita mashows naLeonard Kariko Zhakata padamba refu rangu rekutanga rinonzi Mwari Munotendwa ndisati ndaita iri rinonzi Nhaka. Asi zvekuti nditi ndakamboimba nemumwe munhu tichitsikisa kana kuita makolabhu hatisati, ndichirungoita ndakazvimirira nechikwata changu chandinacho. Aiwazve hapana chakaipa kuwanda nekuti kunopedza moto kwakaimbwa namukoma Big Tembo neBundu Boys akomana ivi aiwa zvinotendwa. Tobva tangopinda panyaya yeinspiration. Ndeupi muimbi kana kuti vaimbi vamungati vakakuinspire kuti muzonyazoti ini ndiri kuda kupinda mune zvekuimba izvi magitari ndinogona kurova zungura ndinogona kuimba kana kuti kudhansoro kwamambotaura kuti makanga mambopinda mudhansoro. Ndeupi muimbi akanga kutokonyai? Semunhu ambotaura kuti ndaiimba urban groove ndakatanga kusimudzirwa ndangoti kumashure uko ndambotaura nezvako ndaifudza mumbo ndaifarira kuimba music yeKiyama Boys. Kiyama Boys Nicholas Zakaria pamwe chete naAlec Macheso, music yavo yekudhara yaindiitira zvakanaka, ndo yandaiswera ndichiimba kubombe ndichifarira zveLeonard Dembo naSystem Tashida. Asi pakati apa zvakazomboti chinjei nekuti pandakazotanga kuva muimbi ndakatanga kuimba urban groove, so vanhu vainyatsondisimudzira ipapo ndingoni dzaishe Kambarami, Sani Makalima naAlex Okawara. Ndo vanhu vainyatsondipinza mugiya rekuti kana ndikanzwa vachiimba so ndikatedzera nzimbo dzavo ndainzwa kunyatsofara. Regai titore kamwe quick break zvakare. Ndiri kuomerwa pauro pangu pari kundiomera nhasi rambai muripo rega tinzwe kuteera. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best.
music. Another variety pack. 9 in a row. More music, more variety. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Makadi zenyu zitarangu ndino au betigatsi chikwata changu orchestra maambazo makati rayo number 1 internet radio station Zimnet Radio inounza dandaro dzidzo varaidzo inokusanganisa ili zvakasiyana uye nevakasiyana mimanzi zviripo inounza mafaro kwamuri kubvisa stress. Session yenyu yakanaka huchi pasina nyuchi. Zviri kutsukira vari kutibata munoda kumborasika muri paZimnet Radio pachirongwa chamunowana musi wechishanu wega naMafaro TZ Studios ndiri kuno kuSouth East of England. Kaka chirongwa uchi pasina nyuchi munopuwa naMafaro chete promotions. Chirongwa chevaimbi veZimbabwe patinokuunzirai vaimbi vatsva kusumuka mabrandada nhasi ndiri muchitungwiza kuUnity P mukoma Hatie David Chipoyi nevakomana Blue Jeans Express bamraura kanzi nhaka mukoma Hatie ndiri kuda kuti mutinzwise kana kutibatise kuti zvakauya sei pakambo inzwaiwo ngoni ndokatoda kuti tipinde makare. Pa number 6 pane song inonzi iyo inzwaiwo ngoni. Song inonzwaiwo ngoni munamato wandaitaura kuna Mwari kuti dai Mwari mangu titira zvakanaka manditira zvakanaka kuti ndirege kupesera ndava muranda waSatani asi kuti ndiwe zvangu muranda wenyu ndikushandirai nekuti kana ndava muranda waSatani pane zvimwe zvandakaimba zviri pakati zvekuti ukava muranda waSatani vaunogara navo chaivo vanotokutya kuti ndikaita zvakanaka izvi Hatie zvaari muvakidzani wangu anogona kukodoka nazvo akandibatira mushonga kana akandiroya kana akandiroyera mwana. Saka ndaingoti Mwari nzwa ingoni kuti inini ndingova munhare right munamata ndaingonamata ndiwe munhare right wekuti ndinongopedzawo zvakanaka ndisina munhu anonditya kuti avanorema ava. Saka ndaiti mweya utsvina ukabuda mumunhu aiwazve munhu anofanira kurumbidza Mwari achifara nekuti anenge aitwa zvakanaka. Ndonyaya ndaimbopa ndainzwa ngoni kuti Mwari vanzwe tsitsi noupenyu hwangu semunhu anonamata. Uranda wemuvengi Satani afare dai Mwari wetswaiwo ngoni ndirege kuzokumana vepo pasi peuranda wemuvengi Satani afare. Uchengetiwe upenyu pasi pano baba nemweya wandinofema kuti ndirarame wakuchema kudai ndinosiva ndeme. Uchengetiwe upenyu pasi pano baba nemweya wandinofema kuti ndirarame. Kuomerwa neupenyu pasi pano baba mweya wozotambura se hakuna denga rezvivi wakunganisiya zvingatowedzera. Kuomerwa neupenyu pasi pano baba mweya wozotambura se hakuna denga rezvivi.
nemudzidzendo baba Inesu nemumarwendo baba Inesu tozotadza kuonana nemi kudenga tirimo mukurarama mai mune zvizhinji zvinovaraidza pfungwa zvimwe zvinotitadzisa kukushandirai tozotadza kuonana nemi kudenga rusere ruchiva mumwoyo vatakavakidzana navo havana rusununguko vanototadza kutenga midzi yakanaka vatiti zvimwe richaraiva pindiraiva vavakavakidzana navo havana rusununguko vanototadza kutenga mombe dzakawanda vachiti zvimwe ndicharaiva pindirai baba
Nai baba wedu Zaigoni Matino gara umo Garainezu Matino gara Garainezu Nemu zinzendo Baba Inezu Nemu marwendo Baba Inezu Kambo inzwa ingoni mwari weinzwa ingoni kani imi imapa manzwa vachingotaura nezvekambo kacho tisati takarova gondichawedzerei zvangu hapana vari kutibata muri Zimbabwe ndokuchingamidzai pachirongo huchi pasina nyuchi muneni wenyu Mafaro ndakabata muchira ndiri konoku south east of England vanoda zvavo tikamboda kuita neutralize tomboti tiri kukent kusouth east kukent kugillingham nzvimbo inonzi Gillingham just outside the M25 makananga kudhovha uko munobva mapfuura nepapapa zvekuti bhazi mukati munapurukira paGillingham rinobva rakudonhedzera pastudio chaipo vakutoniziva kuti muGillingham muna Mafaro weMafaro muri Zimbabwe ndina mukoma Hatie David Chipoyi kuona muUnity P kuchitungwiza vakatungamirira chikwata cheBlue Jeans Express album rinonzi Nhaka ndokambo kamanzwa kamba kanonzi Nzwa ingoni kukumbira icho masimba ose kuti vatitire ungoni shuwa gomana imi mugoma Hatie rega chimbotarisa pama-airplays manzi makaendesa ma-CDs kuma-radio stations vanhu vari kunzwa here nezvimhanzi yeBlue Jeans Express. Iri nyaya yeairplay ndotenda Mwari zvakanyanya nekuti ndakaburitsa damba refu iri musi wa2 February zvakatora nguva kuti ritange kurira asi zvinezvi ndikutenda Mwari kuti kuNational FM nekuradio Zimbabwe ndakaitawo futi interview kuStar FM nekuZFM vari kutoridzawo damba refu iro zvokuti neniwo ndikutoshamisika ndikungotenda Mwari kuti Mwari mazvita nekuti neimweni nguva zvakandiomera zvokuti ndaigona kusvika pakuda kumbofunga kuda kusiya kuridza magitari asi nekuti zvakutambirwa dzakuridzwa tirikunzwa kufara vari kuridza chaizvo. Chandinoda kuti ndikubatisei mukoma Hatie ndechekuti musambosiya nekuti ichi chipo chenyu chamakapuwa naMwari ichi pane pachichakusvitsai musamboneta nekuti inini panewo nguva dzandinombonzwa kuti patakomanaka kuti wani unoita appointment nemunhu muimbo wacho mowirirana womufonera haabatiki apa pamwe pacho paunombomutisa Shamwari handina mhanzi dzako kuuya kwadzo mhanzi dzacho dzichikuuya pamwe wambobatiswa wani wazobatiswa imwe dzozouya dzese muchizoronga kuti muite interview manje munhu wachona arungogabha maona manje saka zvinhu zvacho sometimes umboti reka ndizvisiye asi manje inini manje chinozondibatisa zvakanaka chinozondiitisa zvakanaka ndechoti ndinoramba ndakaisa pressure handiregedzi kana imiwo ndakakwisira futi pressure andiri maona madai isoka tasumudzana vanhu vakunzwa nezveBlue Jeans Express vakunzwa nezvamukoma Hatie
David Chipoyi kuziva kuti mune marovero enyaya musambo wenyuyu handiti zvakasiyana nevamwe vese nekuti instrument renyu riri so sharp riri so fine harina baba kuti unoti noti rabuda kana kuti zvazoita sei asi zvese zviri fine mune marovero enyamunoita izvozvi ndo zvinoita kuti manje inini manje tapinda pamhepo kudai zika ndobva ndanyasofila good kuzoti ndaitira mumwe munhu zvakanaka zvikakuitirai mushe denga rinovhara imimi mukavhara munamato kuna Mwari unenge uchitiita kuti tikomborerwe tese handiri maona manje saka inini ndo zvinondipusha izvozvo inini muimbi ndikadzimara ndamubata chete unotouya pachirongo hazviiti right kuwanza nyaya kudai izi hakuda kuti chinzwa kuti mashows zvakamira sei muri kupinda muvanhu here umo vanhu vachimboona muchitsika jaivhe fanika iro ramai muchitaura kuti makazadza ma2 kg haminoti 2 kg yeshuga here kana kuti yehupfu nemari muchiteera kutamba mhanzi dzana mukoma Tedious Matsito zvakamira sei pamashows apa nawe mashows ndingati hongu asi hatisi kuita zvakanyanya nekuti semunhu achiri kutanga oso so music tinoisa muvanhu vanoinzwa wotobvunza kuti kwedu hamuuye here kwedu zvakati asi tinogona kuomerwa nekuti kuti ndikwanise kuhaya PA system yekunoridza panzvimbo zvinogona kuti tinetsei semunhu ari kusimuka uye zvekuti ndingosvika panzvimbo yandisati ndambonzwika ndichiridza semunhu ari kutanga airplay ndo chikuru chinotanga chatoomesera kuti hatisi kuwana mukana wakakwana wekunyatsorera paredhi kuti vanhu vazive music yedu zvokuti ukanoisa posta rako panzvimbo chiripo usingazivikani vanhu vauya vachiti music yake inoda takainzwa paredhi saka mashows edu ndofunga mukati megore rineri ndangoita 2 mashows chete pachikwana gardens kuno kuchitungwiza pamwe chete nekunonzi kushamva uko yandakaita naChamson Boroma ndo mashows andangoenda gore rineri chete zvakatiomerei kuti tiite mashows kana tisati akwanisa kutenderedza music zvokuti isvike muvanhu tisati awana airplay yakanyatsosimba tinge chiridzwa kumaredhiyo zvamataura pashuwa airplay yakakosha munhu unoda kutoti utozikanwa nevanhu vanzwe mhanzi dzako dzichiridzwa in and out uzoziva kuti wakanzonzi nhasi Hatie ari kana kuti pamurewa center nharaunda yese vanenge vachinzwa kuti vakasangana nemhanzi dzenyu zvichifamba zvakadaro saka tinokurudzira kuti vanokwanisa please ngatisumudzai vaimbi vedu ngatirovei mhanzi dzavo nekuti vamwe ndo industry kutovararamisa mhuri dzavo nemaband members vari kutorarama kuburikidza nemumhanzi tinoziva zvedu kuti kwapinda rukonye runonzi piracy asi pavanenge vari kuda kuti varidzwewo kanga varidzwe kuti pavanozobuda vachienda kumashows uko zviite sei zvitambirike regatibva tambotaura ipapa panyaya yekufambiswa kwemusic ndinozisiva zangu kuti kune mapromota vazhinji vamwe ndive vari kuti vanokuti huyai muridze kana kuti pabhawa mauya kuzoridzwa papa kunzi pamwe tinokupai flat fee handiri maona 300 250 400 500 yekuti munai muchingoridza nenyaya yekuti vanhu vanenge vachimwa zvavo vachinakirwa and all the stuff handiri maona then kozoitawo umwe wekuti promota kuti anotokubatsiraiwo kupusha kutsvagirai kiti kuona kuti kufamba kwamuri kuita kwese zvichifamba zvakadaro handizive kuti imimi mati mana promota here imimi nyaya yemapromota iyi mukoma wangu inyaya yakati kurei chaizvo munhu anonzi promota basa rake nderekuuya kuzobatsiridza muimbi paanenge achiremerwa zvichida kuti apinde mustudio akwanise kutsikisa kana kuti awanewo mashows kana kuti awane PA system yatingati zviridzwa zviya so zvechokwadi mazuva ano hakuna mapromota ari kunyatsopromota music nekuti variko mazuva ano vazhinji vacho vakaonawo paine chipo pamuimbi chaanotanga aona iye nekufunga imari inozouya kana muimbi aita mbiri but kuti what it takes kuti muimbi azosvika palevel repamusoro havazotarisi izvozvo saka mapromota chaiwo seekudhara mazuva ano hakuchina variko mazuva ano aya ndevekungoti vari kutarisawo kuti ndinokohwei kana ndabatsira munhu nekuchimbidza chanongoona kumberi kuti panozoda kuzoshandwa zvakadii panozobuda mari dzakadii kuti muimba asimuke vanosimudzira chaivo havapo ba ndochokwadi vari kunetsa vaimbiwo vari kuudzai kuti havasi kuwanika ichokwadi havawanike ndochokwadi chiripo
mapromota munoda kuti muwanike komanaka vaimbi vari ikoko, they are very talented artists vari ikoko. Asi chinoitika manje ndechekuti semwana paanobarwa paya anotanga achiita sei, achikambaira, ozosumuka, ozotanga kufamba achibatirana nezvinhu, pamwe ozotanga kuita 1 2 3 steps ari ega, ozotanga kumhanya akutorwa bara. Handiri maona, saka zvinhu zvinotangira kure. Vakomana vakava vari kuda kuti tisumudzane navo, saka ziita kuti ringe richisumuka rinoda kutosumudzwa. Saka ngatiwanei vaimbi vatina identifya, zvinozobuda pamberi ndezvaMwari, asi tawana kusumudzana, nekuti ukasumudza mumwe akasumuka, kutenda kwake munamato mukuru kuna Mwari, zvinhu zviri kufambirawo kana newewo. Ndosaka inini ndiri kuitawo zvangu zvandiri kuita izvi, ma-airplays, bringing out these guys kwamuri, mukachitengawo futi ma-OG, zvinobatsiridzwa kuti vaite vasumuke muchitenga kune vaimbi, nekuti vazhinji vaimbi vakuzvitengesera mhanzi dzavo vega. Saka kana kuri kuti uri kuda album ramukoma David ire mukoma Hatie vatinawo, ndinogona kukupa nhamba yavo motaurirana, inini ndinogona kuzodistributa mhanzi yavo on his permission zvakare. Saka ngatisumudzanei, mapromota kuno vanokwanisa kubatsiridza vakomana kuti vasumuke, kubuilda zita remunhu. Vese vane mazita makuru, vaimbi vane mazita makuru, pane pavakatotangirawo vakawanawo vanhu vanovasumudza zvichifamba zvakadaro. Ngatisumudzanei muri eZimbabwe. Right, mukoma Hatie, reka timbotsvaga zvakare imwe mvura kuri kubhora raibva zvanzi takumboenda kunguva yemaorange ikaka kupa half time, saka reka timbotsvaga imwe mvura zvakare. Zimnet Radio baba, nefenyiro notorwa nevazhinji alongside Dr. Sawanda Benside Mega Band Studios. Shabara bari bare. Yeah man, those are tonight. Nefenyiro ino kwenye mimanzi, nichaiterera kusvika ndaneta. Uri kuse ingori inapita, inonenakidza varume wei. Nefenyiro ino kwenye mimanzi, nichaitengera maoi uri kuse ingori inapita, nichaiterera kusvika ndaneta. Upenyu wangu ndinofara zvakanyanya kana ndakaterera paZimnet Radio. Vashamarari vanonyatsozora bata kuseri nekuseri kukugadzirira size. Ma-DJ itai basa sebasa, musadzokere shure. Ndimi vacho vakabata upenyu hwevaimbi. Ndinokutendai ma-DJ, ndichakutengera Mercedes-Benz. Ivi muri pakati pemwoyo wevaimbi. Zimnet Radio, you're the one. Nefenyuro inokwenya mimanzi, ndichaiterera mazuva ose. Uri kwese ingori inapita, pima oi. Nefenyuro inokwenya mimanzi, ndichaitengera maoi. Uri kwese ingori inapita, ndichaitengera maoi. Ushusha, unenge basa. Shumarire, unoziva nyaya dzeZimnet Radio idzi. Ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe gara apa. Chandiri gara zvimwe manje. Ndati gara apa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. iZimnet chete iyoyi. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Mambo Jesu, ishe wangu, nazipira kuti ndikuteverei. Oh ishe, mwanakomana wa Mwari. This is Papa Tongo. Makaterera chirongwa huchi pasina nyuchi. Mwina DJ Mafaro on your number 1 internet radio station, Zimnet Radio. Pamununzo vaimbi vatsva
nemhanzi mbishi dzichangoburwa. Imiga tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi. Ineni wenyu Mafaro ndakabata musina ndiri kuno south east of England. Ya muri yeZimbabwe. Aiwa munodadisa nerutsigiro rwamunoita. Chirongwa munochipiwa naMafaro chete promotions. Tiri kuunza vaimbi veZimbabwe kwamuri kunyanya vari kusumuka nemhanzi chaicho dzichangoburwa dziri kupisa. Donzo riripo nderekuti dai takwanisa kutenga mauji kusapota vaimbi vedu. Ndisu mapromota acho isusu tisotopromota nekutenga. Muri kunozvinzwira kuti mapromota chaiwo anoita kuti mhanzi isumuke vaimbi vasumuke hakuna. Isusu vacho ndisu tofanira kutosumudza vaimbi vedu tichitenga mauji kwete kuzotenga emurodhi. Mukomati tirikuda kuti tipinde paalbum renyu zvakare nhaka tirikuda kuti titore kamwe kanonzi moyo nezvimiro. Kaka tsudzurai tinzwe. Number 7 iyi inotibate zvakanyanya kurudzirwe madzimai. Waiva munamato zvakare vandaipa kuna Mwari kuti Mwari, tikatarisa isusu vana vakaberekwa kare, vanasikana vakaberekwa kare, ndakaona kuti vazhinji vacho vakanaka zviso, asi mwoyo yavo ibasa. Kuda nekuda kuti vanombokomendwa here mumastreets umu kuti wakanaka, you are so beautiful. Vanobva vazvitora vanozopedzisira vakuita mabasa erima, mabasa asina kunaka kuti havachagadzikani, vakuita chifeve. Wotarisa kune vanenge vakaberekwa vasinawo zviso zvakanaka, stereki nezvimiro zvakanaka, ndo vandakaona sekunge vazhinji vacho vanenge vaine mwoyo yakanaka yekuti akanzi mukadzi wepamba zvishuwa anochengetedza imba yake zvakanaka, asingatsvaki zvakanaka kuda nekuti haana vanomunetsa nekuti haana kunaka. Saka ndaiti kuna Mwari, onai manje hondo iripo ndeyekuti uyo anenge aroora mukadzi asina kunaka chiso kana chimiro, akanaka mwoyo, anonzwisisa kuti zveshuwa ndiri mukadzi akanaka pamba, ende anotobudawo zvekumuchengeta akadaro. But paanobuda kunze achifamba anosangana nevaya vakanaka zvekunaka zviyazviya, zvimiro zvavo haatarise kuti mwoyo wake wakadii kana kuti wakadini, asi nekuti anodawo zvinhu zvakanaka anozongopedzisira akungopfimba-pfimbawo zvodudzira kuti rudo rwese haruchawandira kumba kuna amai vaya akuda kushayanisa. Ndo pamunozoona kuti anenge achienda kuMafaro nemusikana akanaka uya achipedzera mari ikoko zvaasingakwanisi kupedzera mari kumba kune mukadzi wake. Saka ndaiti nini, mumwe munhu akaroora futi mukadzi akanakisisa uya nenyaya yemakomedi andoronezwa, kana asina mwoyo wakanaka anopedzisira akuita chifambi ari pamba pamurume nekuti anongoramba achingokomendwa, mwoyo wake wagara hauna kunaka. Saka mnamataongoro kuti Mwarika itisikirei vanasikana vakanaka mwoyo nezvimiro, so that paanoroorwa inenge iri all in one, murume anenge awana zvese. Haya, hamunyadzise kuenda naye kuMafaro nekuti akanaka, uyezve hamunyadzise kuenda naye kuhama dzake nekuti ane mwoyo wakanaka, ende haatye kumusiya pamba nekuti ane mwoyo wakanaka. Ndozvandaitaura pasoro inonzi mwoyo nezvimiro.
njodzi yekuparadza kwedzimba dzavo dzimba dzavo kuparadza kwemisha yavo misha yavo tiri munamo wakomana ruchiva rwedu nakorwa udzada mutumba tiri munamo vana baba runako rwekunze rwatibarirawo tiri munamo vakomana ruchiva rwedu nakorwa udzada mutumba tiri munamo vana baba runako rwekunze rwatibarirawo
nezvimiro kubva pavo pamunaka mugoma hati David Chipoyi vagomano Blue Jeans Express vagomana ivi manzwa aka vachitsanangura munozvaka moyo nezvimiro zvakasiyana chivashuwa nekuti chimiro chemunhu nemwoyo mwandi akasora kuti kana tine mwoyo une rudo rudo ngaruoneke ruchienda muvanhu kwete kuchengetwa mukati kaka nekuti unozonzwa ane rudo but zvakaoma asi mukoma hati vanga vari kutarisa nekumeso kuona kumeso pachiso chemunhu apa pana mukoma maki ngwazi vakanga vari kuzotaura zvikanzi kuno vamwe vane kumeso kunenge sipo yadamburwa nemaoko mukoma maki ngwazi vakatozvipengerawo zvavo ndeumwe muimbi zvakare watakambokurukura naye uyewo kuti paalbhamu rakanzi gudo muriwo pane pavaita zvikanzi pane vamwe vanhu vokuti fesi inoita kunge yadamburwa bhare munozva bhare perfection panoita ri kudamburana namaoko payapa anzi ndo zvakaita mamwe mafesi evanhu ameno aiwa vaitaura zvavo mukujoka vanga singatsvinyire vanhu kondo zvatinoitaka zvedu kufara muri Zimbabwe mukoma hati maita basa nekambo mwoyo nezvimiro shuwa mwari azotiitira zvakanaka kuti dai tagadzikana mudzimba umu ana dhedhi ana amai zvatiri izvozvizvi wako iye chete ibva waziva kuti ndiye chete hakuna mumwe akapfuura iyeye rega tifambire pamberi tione kuti mukomati muchionawo imimi zvii zvingade kuti zviitwe pakusumudza mumhanzi wevana veZimbabwe takutaura mhanzi in general zvii chaizvo zvekuti vanhu tingade kuti samusoro pamwe chete kuti tisimudze mumhanzi yeZimbabwe. Zvandingafunga kuti zvingade kuitwa kuti musambo yevaimbi vemuZimbabwe isimukire zvingade kuitwa chaizvo kunofanira kuva nevanhu hamene kuti tingave boka here rinotarisa kuimba kuri kuita vanhu kubva zvichida nemeseji yavanenge vaimba the way yavanenge vashaura nayo maridziro yavanenge vaita voteerera pova nerubatsiro rungaitwa rungava rwemashows iwayo kuti chero usingazivikanwe porongwa kana kuti hamene kuti magala here kana kuti chii anowaniswa maupcoming mukana wekuti varidzewo vachishokesa matalents avo pavanhu vanoona nekuti kazhinji kacho vaimbi vazhinji vanoita give up vari kuneta damba refu rake rekutanga rikatadza kugashirika zvakanaka kuti akashaya munhu anomusimudzira anomubatsira anosiya apa neimweni nguva ndoinenge iri calling yake saka paida kuti pawanikwe vanozvipira kubatsira maupcoming zvikuru sei vanenge vanzwa kuti music yakanaka yakarongeka yakagonekwa vovabatsira nechese chavanenge vachida kuti vasimuke. Pane muimbi wandakanga ndiri kutaura naye tofunga masondo mairi matatu apfuurayo akanga ari kutaura kuti dai zvichibvirawo panhepenyuro dziri muZimbabwe pawanawo kana vanoita chirongwa chinonzi vaimbi vatsva vari kusumuka nekuti havasi vaimbi vese vari kuwana maairplays and havasi vaimbi vese vari kukwanisika kuti mhanzi dzavo dziridzwe dai pakazowanikwawo zvapo vanoronga maprograms iwaya kana kuti madj anongodawo kuti aite kana kaslot maybe 30 minutes 45 minutes vachingorohwa maartisti vatsva vava kuti vazivikanwe nekuti chiripo chakanyanya kukosha kuzivikanwa unogona kuridza uchiridzira pamba pako but ukatadza kuridzwa kuti mhomho yeZimbabwe ikunzwe ikuzive zvifambe saka mazvita nemafungiro enyiwa shuwa zvakanaka dai kuri kunzi panowanikwawo shuwa iwaya magala iwaya kunzi nhasi pane kurufaro kune 20 manyu artist muchirowa vanhu vachipinda vachibhadhara at the end mupuhwa futi kambichana handiri maona zvinenge zvatoita kuti basa riende pamberi tombotarisa pasungura muchienzanisa nemimwe misambo iri kurowa mazuva anaya muZimbabwe mungati sungura iri papi? Pana vesungura apa rega ndiseke shuwa sungura music ndo musambo wakanyatsobata muZimbabwe zvakanyanya though vanhu vakukompeya nekuti zimdanzo yazouya yakuita sekuti yatora asi tikatarisa mashandire anoita vanhu vanoridza sungura nemashandire anoita vanhu vanoridza imwe misambo yatisiyanei. Munhu wesungura anogona kuita show yake ega akawana raramo asina munhu amubheka but
uri upcoming uchiimba dzimudhanzo haukwanisi kuita show ikuti vanhu vangatoungana ukatoenda kumba watakura mari uri wega nekuti masongs anogona achitori mashoma apa ndee ma2 minutes. Saka sungura musambo wepamusoro-soro ende ndo musambo wemuzimbabwe kana ndakautarisa ndo musambo chaiwo uri pamusoro unotungamira yose aningati ndo mutunga dzose pamisambo yemuzimbabwe. Muri yezimbabwe vari kutibata pachirongwa huji pasina nyuchi mukati mezuva ranhasi tiri kuchitungwiza kuunit P. Ndina mukoma Hatie David Chipoyi vanotungamirira vakomano Blue Jeans Express paalbum ravo rakanzi nhaka. Ndo mimbo wedu svondo rino mungade kutibatisa here kuti mhanzi iri kutambirika sei album renyiri riri kutorwa sei vanhu vari kurigashira zvakadini album iri. Ndambotaura kuti ndedamba refu rekutanga rinonzi Mwari munotendwa. Iri nhaka nderechipiri. Music yangu inotambirwa zvakanyanya nevanhu nekuti ndinoisa kamwe ka old fashion kemusic yavaiziva kudhara yavanga vajaira yavaa nenzara nayo kuti vazhinji vari kuita music mazuva ano isungura havasi kusvitsa vanhu chaipo pavanenge vachida nekuti haisiri classics yekudhara. Saka isusu music yedu tiri kuidzorera ku old sungura iri kugashirwa zvakanaka nevanhu zvekuti neniwo ndiri kufara even maband members ese tiri kunzwa kufara nekugashirwa kwatiri kuita nekufonerwa nevanhu vachibvunza kuti muchauya kwedu rini muchaita sei nekuti zviri kuvafadza zvetiri kuvapa. Saka iri kugashirwa zvakanyanya uye zvinofadza nesuwo. Kusvika pari zvino mhanzi dzatati tanzwa ndedzinoti kuchema kwevatendi, nhaka, inzwaiwo ngoni, moyo nezvimiro, tikafamba zvakare nekanonzi seiko. Chandakukumbira manje panapa dzimwe dzese madzitaura ndakuda kuti mudibatirewo dzamusina kutaura nezvadzo, saka ndikuda kuti mudibatirewo guhwa seiko nakufungirana ndo dzamusina kutaura nezvadzo. Mataura nezvadzo izvozvo toda kuti tibva tatora another break. Tiri kuda kuti tibva tarova guhwa naika ndinoda kuti tibva tarova kanonzi guhwa ndo nyaya yacho ka kufamba nevaimbi vezimbabwe hatimiri svondo rega rega musi wega wega wechisanu Mwari atitendera tinenge tine muimbi. Damba refu rinonzi nhaka rine dzimbo 7. Iri pekutanga inonzi yo guhwa. Nyaya iri pasoro inonzi guhwa ndeyekuti ndaida kuedza kutsiura madzimai pamusoro pekutaura kwemakuhwa ari kuwanda. Saka ndaiti ndauya nemushonga wekudzivirira chirwere ichi kuti chisapararire. Asi mushonga wacho kubata muromo chete. Saka nyaya iripo ndeyekuti madzimai ungava vakarorwa kana madzimai asina kurorwa ungava vasikana, ndaingokurudzira kuti ngatisangotaura nezvimwe zvinhu zvatisingazive, uye ngatisangova munhu anonzi ndiye anofambisa meseji. Zvimwe zvinhu zvisikari kufambiswa, zvisikari kutaurwa, unonga wangozvinzwa uri wega. Zvichengete wakadaro. Chapuwa mukanzwa ndo pane pandinema chiti chapiwa meso ngachive chemeso ngachirege kuva chemuromo. Chapuwa nzeve ngachive chenzeve ngachirege kuva chemuromo. Ndaida ngoedza kuti muromo yedu ngaichengetwe. Nometa taona chii kana kutanzwa chii ngatidzidzire kuvhara muromo vanhu vechidzimai. Nyaya yemakuhwa iyi bhozi rinonakidza kutaura kana uchitaura mumwe. Kana vakutaurwa iwe unozvimbirwa semazvimbirwo anongoitwa mumwe anenge aningirikina anyeyiwawo arehwa. Ndo zvandataura pane song inonzi guhwa. Song number 2 inonzi seiko. Ndakaita mugore ra 2009 ibonus track. Chandaiimba apa ndechekuti ndaibvunza Mwari kuti munozvigona sei kuti mwana neimweni nguva mwanakomana haana kubvira amboita zveupombwe kana kudini pamwe achitori mudiki, but baba wake pamwe ndivo vaiita zvekupomba nekudaro. Asi tinozonzwa vanzi mweya wababa wake wezvakati ndiwo waakushungurudza mwana. Kana kuti muzukuru mwanasikana onzi mweya wakuroya wambuya wako ndiwo waakuteera. So ndo yandaichema kuna Mwari kuti mweya yakaipa iyi hatide. Ndanangotarisa ndaona kuti hakuna vamwe vari kuroerwa mhosva dzisiri dzavo, vari kunetswa kana kushushwa nematambudziko nemamhepo emhosva dzisiri dzavo. Ndo nyaya yandaima pana seko. Ibonus track yakaitwa muna 2009 yakatendera zvakanyanya. Ndo inotoita kuti vanhu vandibvunze zvakanyanya kuti ko waiva kupiko taitoshaya kuziva takaimba song iyi ndiani. Wamwakati Alec Macheso, wamwakati Daddy Gift Amuli, wamwakati Simon Mutambi. Asi ndofara kuti pese pandoiridzawo pandinaona mukana wekuridza vanhu vari kuifarira zvakanyanya. Song iri number 4 inonzi kufungirana. Iyo ndo ine hondo.
ndosaka muchitonzwa mutonzi imbwa ichinzi ndihai hondo mweya wekufungirana waparadza musha inawe kuti ndaitaura nyaya yemakapos vakarorana vari mudzimba kuti munhu nekufurirwa kuda nenyaya yemakuhwa ndambotaura pana guhwa iyai anofurirwa afurirwa haachagadzikani haachavimbi nemudiwa wake nekuda kwekuti anzwa zvaanzwa zvimwe zvaasina chokwadi nazvo saka nekufungirana ikoko ndaiti unozopedzisira wakuona kana kuti mai vakungofunga kuti murume wangu anoita chifambi opedzisira iye akutotsvagawo boyfriend kana kuti ndibaba vari kuti mai mwana kwaanomboenda ara vakadzi vemazuva anoita mabhizinesi ekunohodha mabheri kumozambique south africa vachidai so murume akangofunga kuti ndofunga kwaenda uko anombogara akarara ega bo kune zvaakutoita ikoko osara akutoita zvaakuita kunoko saka ndaiti ngatibvisei kufungirana kuvimbana kwedu kwokudhara kwekutanga ngakumbodzokerai panzvimbo tikangovimbana chete zvinhu zvese zvinoendeka ndonyaya ndaimbopana kufungirana makateerera to your number 1 internet radio station Zimnet Radio. Pumbonokai mutapirire ndini wenyu Ami Jemanda and the Rhythms of Africa. Pumbonoka udzambekani fara wakateerera mumanzi nemainterview zvese zviri pano Zimnet yakapengera iwewe neni wacho kuti tibatane. One love, I'm out. Radio locked on to the hottest station. Zimnet Radio. Do you want to be a DJ or presenter? Are there times when you feel like you can do it? This is your chance to be on radio. Come join us and get the best training on how to be a professional DJ. Get in touch, email us at personnel@zimnetradio.com and fulfill your passion. Zimnet Radio, the people's choice. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Watipatsana ngoro yekambo gowa rikachibva takapinza kambo kacho tikanyukure kubva pawo pamunaka.
Yasikazinamwe kuti muzimarise mubiritse dzimba dzenyu. Yasikazinamwe kuti muzimarise muvakiritse misha yenyu. Kuvarinonakidza kureva riri mwavamwe avakwenyu mavarasharefo. Kuvarinonakidza kureva riri mwavamwe avakwenyu mavarasharefo. Uroyi unonakidza mutitya vana vevamwe navakwenyu munotsika-tsika wani. Uroyi unonakidza mutitya vana vevamwe navakwenyu munotsika-tsika wani. Nepamuromo pasingamarwe nenhonzi. Vamwe vave zvirema nepamuromo pasingamarwe nenhonzi. Vamwe vave nemazita pavanopfuura nziyekoka cheti. Vamwe vave nemazita pavanopfuura nziweyoka ndege aremberwa. Zenyu mugare mushe. Atai murambo vana mai mumusha menyu mugare mushe. Atai murambo vasikana rudo rwenyu rutange mushe. Atai murambo vasikana zvimba zenyu mutange mushe.
takambokuwa kubva paalbhamu nhaka uroyi unonaka muchidya vevamwe kana zvenyu zvazosvikirwawo makutanga kutsenga-tsenga masoka ari kubuda pakamboka tiri kupona ngoma Hatie David Chipoyi imi kaimi guwa iri kairi kutaura vamwe nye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  ngazichizopidiguka kudai matebhuri apidigurwa chakwenyu munoridza zimhere ewe ndataurwa ndazonzi chakati imiga muri kutsiurwana mungoma Hatie David Chipoyi muimbi wedu zondo rino nevakomano Blue Jeans Express album rakanzi nhaka yealbum ravo rechipiri mangozinzwira vari kuzivisai kuti ndo mamirira zvakaita mukoma Hatie nguva dziri kufamba zoko kuvatereri nevatsigiri. Zvandingangotaura kumafans kuvatsigiri vangu ndezvekuti Hatie David Chipoyi haasi kuzomira kukupai uchi ende ngoma dzatinenge tichingogadzira nedzatiri kutogadzira izvezvi imheni dzega dzega. Sungura yamunoshuva yakaitwa kare nevaimba vakatanga kare iri classic ndo yaticharamba tichikupai isusu kukudzorai nekudzura ndangariro. Saka imimi ndinoda kungoshuvira kuti semafans mungoramba muchingonditsigira muchingondisapota sezvo makuziva kuti munhu akaimba seiko iye yamaimboshayi kuti yakaimbwa nani auya zvizere kuti manje muchinyatsomuona feya achikupakurira dzimwe itsva mukateerera damba refu rinonzi nhaka iri munonzwa kuti hazveshuwa shungu dzekuva nekudzoreredza ndangariro nekurapa mweya yevanhu neshoko raMwari muchiburikidza nekuimba dziripo. Saka rambai muchingotitsigira zvakasimba tinemi tichingokupai zvamunenge muchida. Pane vamungade kukwazisa here mukati menguva dzino beat shamwari maband members amheno vehukama mukana wacho ndiwo uyuyu ya vandingade kukwazisa varipo. Chekutanga regai ndikwazise amai vangu zvikuru nekuvatenda zvakare chiti amai ndo pandasvika nhasi apa takutointerviewa na DJ Mafaro nekuda kwenyu. Amai vangu vanondisapota zvakanyanya uyezve vanotoshushikana kuti dai ndasvikawo pamusoro pekuti ndizikanwe. Toda kutenda chikomborero kuwana mai vakaita sevandinawo then ndoda kutendazve mudzimai wangu rowa remwoyo wangu chitayosve anesu shaa ndionese. Ndoda kutenda zvikuru nekunditsigira nekundisimbisa. Ndinomboneta sometimes asi munhu anonzwisa kuti ndo calling yangu ndo chipo chandinacho anondisimbisa zvakanyanya. Ndotina rubatsiro rwese rwaanondipa nerutsigiro rwese Mwari akuitire zvakanaka. Ndozotendazve hama dzangu dzose kubva kuvanin'ina vangu nehanza dzangu dzese madzisekuru Mwari akuitire zvakanaka. Kumafans angu ndinokutenda zvizhinji nekunditsigira. Mune rudo rwakakura. Ndinombomuka ndine stress asi pagrupu rangu repawhatsapp remafans vanomira nemafans vavo vachindivimbisa kuti aiwa Mwari haambo kusiya music yako yakanaka usambotya unotoverengwawo kupa vanhu vanoimba. Saka ndinongotenda hangu nekuda kwerudo irworwo nevese vari kundibatsira. Mwari vakuitire zvakanaka. Musamire musadzokere shure. Ndatenda zvangu. mukoma Hatie ndinotenda nekukwazisa mhuri yeZimbabwe nevese makwaziswa mese neniwo kuti ipapo ndakwaziswa aiwa kana ini ndokukwazisaiwo zvakare right. Mambotaura kuti mune recording studios Blue Jeans Studios zvakabva zvaita kuti mubude neBlue Jeans Express chimbotibatisai kambichana kuti zvinoitika zvipi zvimwe zvakare zvamunogona kunge muri kuita besides kuridza manzi. Chandingade kuti vanhu vazive ndechekuti Hatie David Chipoyi haasiri muimbi chete, ndiproducer anototsikisawo. Ndinotori nestudio yangu yandoitawo ndichirekodha inonzi Blue Jeans Studios. Vamwe vanobvunza sei wakati Blue Jeans Studios nekuti ndo zita randoshandisa zvakare kuband inonzi Blue Jeans Express. Saka zvandingade kuti vanhu vazive ndezvekuti ndakangotarisa kuti pandaikura ndaizivisa kuti vanhurume vaifarira kupfeka majini ndo mbatya yaive yakasimba.
ruvara rwaidiwa nevanhu rume vava nanhasi rwanofarira iblue. So ndakatarisa kusimba kwembatya iyi ndikatarisa ruvara runofarirwa nevanhu kuti rinodiwa zvakanya nevarume sezvo varume kavariwo kamisoro yembatya. Saka ndaiti nini music yangu yandinogadzira yakasimba semachindi uyezve iri favorable, inodiwa zvakanyanya sekala yeblue semadirwa anoitwa nevanhurume. Saka ndokusimba kwayo uye inorasta sekugara kunoita chipfeko chejini chinogara zvisingaiti. Saka ndo pandakatora kuti blue jeans. So ndine studio inorekodha kuti vese vanorekodha varikufarira kurekodha iri digital. Asati ari madrums ekuti tinge tichishandisa kurekodha, asi kana iri digital recording vakasununga kundibata pa 0777 492919 ndo namba dzangu dzenhare 0777 492919. Wangandibata kana pa WhatsApp kana kundifonera kana kuti text kana pa 0717 693 215 0717 693 215 ndo namba dzangu dzenhare. Vanogona kundibata pa Facebook Hatie Blue Jeans Studios kana kundibata pa email address inoti iyo davidhati32@gmail.com ndo pavangabata vachitaura neni ipapo. Saka gone vese vari kufunga zvekuda kuti varekodhi vatange kurekodha, munogona kubata vanona mukoma Hatie vanomhanyisa basa pa Blue Jeans Studios. Komana plus DMC futi kune vanoita zvemichato izvi, kune mitambo iyi pane pandakambovanzwa. Munhu ane chipo chake, manu ane chipo chake. Right, mukoma Hatie imimi muri mimbi. Anditi ini ndoda kuti mundiitiro kachingu. Anditi kaka ndoda kuti mundiitiro kachingu. Handikuudze zvekutaura bainini. I think itataura pane pamambotaura mukati izvozvo sondogona kutobudisa nekambo ka DJ Mafaro. Saka itai tunhu tenyitinzwe ndinozoda kuti apo neapapo ndizopota ndichishandisa sezvandiri kungoita nevaimba vazhinji. Ndiri kufunga kuti apo neapo pamanga muri kunzwa tichimbotora mabreak, manga muchinzwa vamwe vaimba vanga ringopinda vachitaura nezvehuchi pasina nyuchi. Saka ndonguva yacho tiitirewo tunhu tenyitinzwe. Indiyo only words asi mukada kuti ndikupe ndogona kupai but aiwa tataura tofunga makunyazondiziva enough kubvira patakatanga kutaura tese. Saka so taitione inguva yacho. Makadi zvenyu vatereri Zimbabwe nepasi rose. Ndinonzi Hatie David Chipoyi, muimbo wesungura music. Makaterera kuchirongwa huchi pasina nyuchi. Mwina DJ Mafaro, DJ veMafaro, on your number 1 internet radio station Zimnet Radio. Apo munonzwa vaimbi vachangosimukira pamwe chete nedzimbo itsva idzo dzichangoburwa pa Zimnet Radio, number 1 internet radio station. Shoko rangu nderekungoti arambai makatsigira nepenyero yoika iyi. Zimnet Radio, number 1 internet radio station. Mwine chibaba pachirongwa huchi pasina nyuchi. DJ Mafaro woye ndokuti zvityise. Ndinonzi Hatie David Chipoyi, asungura musician from Zimbabwe. Amusaka zvakanaka makangotsikira nepenyero yoyi yanditika. Bye bye. Imimi manje mukoma Hatie imi makazvipengera manje. Ku Blue Jeans ndoda kuti ndimbokusvika ku Blue Jeans studios imomo. Pandichasvika ku Zimbabwe chete make plans ekuti ndimbosvikawo imomo ndimboona kuti ndingesowohera mavocals mbichana pane kambo kenyu. Ndinombomira ka. Mandigonera wena. Ndo sakanakira kubata munhu ari mukati menzimbo yake. Ndavabata vari mustudio mavo ndosaka muri kunzwa zvakanyatsotsetseka kudai izi. Havana kana kutombotora nguva. Saka tofunga meno kuti pamwe manga muchitosota pai pandakuti zvakamira sei mukati watogona kutosota kambo ka DJ Mafaro. Ndomafambira tinoita mburi yeZimbabwe nevana veZimbabwe. Ndiri muchiitawo muchitungidza kuUnity B namukoma Hatie David Chipoyi Blue Jeans Express. Takabata album ravo rinonzi Nhaka 7 tracks pabva ipapo.
rega ndingoita run through kuti album racho rakamira rakadaizi first track inonzi guhwa, poti seiko, kuchema kwevatendi, kufungirana, nhaka, inzwa yongoni namwoyo nezvimiro ndo mamiriro rakaita album racho. Warida manje unogona kubatana neni kana kuti contact dzasiwa namukoma Hatie kuti tisimudzane kuti zvityise. Isusu ndisu mapromota acho nokuti tenga mhanzi idzi ari maoji vaimbowana kusumuka towana kusumudzana. Imi mukafarira mhanzi wakafarira tese taitirwa zvakanaka. Muri yeZimbabwe ndinotenda zvikurusa nekuva nemi pachirongwa uchipasina nyuchi. Mukoma Hatie vane nharo imikaimi kwandaziva kwakawanda. Anyway, mukoma Hatie ichioneka muri Zimbabwe nevatsigiri vakateerera panguva ino. Mashoko angu ekuonekana nemi vateereri pamwe chete naDJ Mafaro asi uno ndeyekuti rambai muchingondisapota, rambai muchingonditsigira sezvandambotaura. Inini ndinoita MC, ndiri producer, ndiri musician, so kwamune makasunungukawo kundipawo basa kuti ndishande ndinouya. Izvi Mwari wenyu ngaakuitire zvakanaka. Ndicharamba ndichikupai zvinokufadzai. Ndoda kutenda Mwari nekuda kwemukana wamandiwanisa DJ Mafaro, uye Mwari wenyu ngaakuitire zvakanaka. Ndokutendai zvikuru nekuti mandirangarira mukati mezuva ranhasi. Murambe zve muchingotirangarira nemazuva ese, musaitire ndega asi muitire vanhu vakawanda. Ndo munamato wangu. Mwari ngaakukomborerei. Ndatenda zvangu. Mukoma Hatie tinokudza Mwari tese, tinotenda nekusanganiswa. Ndinoda kukutendai zvakanyanyisa nekubvuma kubatika, nekuti kune vamwe vanobatika vachipukonyuka kunge muramba wamubata somupukunyu. Unozotiwa nhamba ichabatika wozonzi ndakachinja nhamba handiri maona. Aiwa, tinotenda Mwari tese. Mufunge zenyu kusumudzana mwana wamai. Inini kutozamawo kuti mimi mukasumuka kudaika neniwo ndasumuka, tichifamba tese. Zimnet Radio yacho yasumuka futi, vateereri veZimbabwe wasumuka futi, tese tasumudzana vana veZimbabwe pachedu. Handiri maona ndomunakiro wazvo. Mwari akuitire zvakanaka. Nhamba yangu haichinje, kwaane zvitsva munongotibatisa tokudzosai futi pamhepo. Handiri maona zvatadaizi tato neukama, tatova mukoma nemunin'ina. Handizivi kuti mukuru ndiani ipapa. Anyway, mukoma Hatie, thank you so much. Mwari akuitire zvakanaka. Simbisira mainini zvakanyanyisa, mawasimbisa nemuri yese. Right, regai vateereri tichiperekedza mukoma Hatie nekamba kanonzi kufungirana. Mavanzo vachitaura nezvako. Rega tichivhara chirongwa nekaka kamba kanonzi kufungirana. Tobva tazopinda musecond half yechirongwa uchipasina nyuchi. Thank you so much mukoma Hatie. God bless you. Ngatinakirwe nekamba kanonzi kufungirana.
chakonzeresa kuti mai vasare votora chikomba voisa mumba ndiro rakonzeresa kuti baba vasare votora mai vepa next dona ndiri kuno joni vachikonenderedzana yakazivatawa vachikonenderedzana ndiri kutanzania vachikonenderedzana naivaive vanava vachikonenderedzana ndiri kuno kuzambia
apa mai ndimi muri kutotanga nazo kutanga kumanya manya mutiti ndasara baba ndimi muchauya nacho muchatipedzesa